kokota imjiziwa kuti muri ama. Mumba menyumu. Imama ikokota imjiziwa kuti muri ama. Mumba menyumu. Mumba menyumu. That's why I hate this. I can't believe. All right, it's okay. Hey, this girl. Yeah. Together. Babanga. Aya. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Ndikatika mazuva afamba. Izwe aita kuteka ida. Zvatirikuenda kubasa mazuva anoka. Ndikati ndimboona mwana wamai wangu kuti ari sei. Ndizozo. Aiwa ndizozo. Alright. Get away. Ipapa. My potatoes. Get away! Who knew you? I'm very rough. I'm telling you. Name koma. Asina kanganisere kuyozokuona ikunoko. And you read it. So, is it doing? You doing here? Muninga kwade. Ngasiwe. Ganga fungo brand. Can you get away? Seguro. Can you shoot? Can you? Chi seguro. You doing? Chi. Wauya nguwa inai. Pane nguwa hapo, pane kanguwa. Saka chi. Pane nguwa. Wenda kuhuni kudara mani we. Seguro. Ndaika mashura. Shura yeruzi lupi. Ngati mbukarodi kakae. Ke musango kakae. Kana dembu dzira. Kaita sei. Eno nyoka dzirowana. Darowana. Dakwana. Mango muri bere. Nani sibo dakwana. Dakwana zaba zaita sei. Dzana. Baba sarapa sina chinu. Novandadarika. Wondu zoita. Thinking. Iwe muzukuru. Seguro. Uri kuti wewe nyoka dzamezana. Ndipo wapfura. Seguro. Mashura. Minanda mapiripiti. Apa ndiri kusekerera kuti ka kwabara kikoko. Kune demu. Demu iriko. Pane ndege yakadonera mvura imomo yamweyo. 18th centuries. 200 years. Yeah, 200 years ago. Meziwa chi? Wana chwa chiri kuchema nanasi. Uruseka chi? Seguro manya. Zosa nyoka wani hapa. Saka ndoza mwangande wewe. Chiwili. Seguro. Nyere day one wenyu. Iwe. Mira. Hakomana. Ndoa uri asegura. Nyarara iwe. Ndo ndashanyira pana pere. Guys, ndo maromera munenzere pana. Yekuda sei. Ndashanya ndati ndiyozona hama dzangu kuti muri sei pana. Ndo zvaunongoita nemfana izvi. Kwa hiyo iwe. Ndo zvamunomuchita izvi. Segura anyeba. Alright, haumanaga. Mirai. Kana ngeri nyaya chikafu kana ngeri nyaya chi. Alright, ina hangu ready tsoke. Inda kuenda hangu kana aro magarira munoita zvechikafu chacho ngazvichigarazvo. Okay, yeah. Aiwa ndizvozvo. Ndochienda hangu ka. Amuchagarisa. Unogara sei pano pane bongo zuzo? Apagarike. Unofembera. Nefembera. Apagarike. Akangwara uyu. Satobatana mana. Aiwa ndizvozvo. Mozara zvakanaka. Aiwa ndizvozvo. Kuabve kutauni uri maoko chete. Nai. Usana kana grocery. Kana jawabata. Unofenga. Kana pasuru.
Apagarike pano. Kana chikafu chacho. Hapana. This is nice guys. Mapedza masports. Sando dzenyu kuti po rikiti vu. Mukangoda kubata ka DJ Shugeta, Kapfupi babanga pamwe chete na Marabha. Tarisa one namba dziri kumhanya pasapa. Unobva watopinda navo. Nice one.